Ningene Hoi itembalami Ningene ndumi Ningene ndumi sweli Ningene ndumi sweli Ningene Opa hakati pami Pakati pami Ningene ndumi Opa hakati pami Pakati pami Lotiko wami Ningene ndumi sweni
Amen. Mainzwa kwaedu kainoimba nema international standards. Amen. Ine chitoimbo ndakagara ndokafarira kasongo ikaka. Amen. Mai ndonakidzwa zvekuti ndinotanga chiimba 10 ndobva ndatenga kuimba 52nd part ndichinyatsonzwa kuti zviri kunakidza. Kwai inonakidza kanga tiende tinojoina vamwe ibva yakura. Manzwa bhesi rakubhorowa Pastor Gwatidzo. Ranga rakubhorowa hanzi baba Gwatidzo uyai. Hana baba uyai tingodzvowa tiri ikoko nesuwo tichauya ikoko. Ini munondoona pese pane chingochaya ndozomboenda unogara pamadrums ka. Ini ndakuzoridza madrums. I'm going to play my drums. Toda kutenda Mwari nekuimbirwa kwakanaka. Amen. Nguva inei nekuzara kwayo ka chiregedza ndiisire baba. Amen. Yesu ndiye kawe kutanga, ndiye kawe kuguma, ndi Alfana Omega. Yesu ndiye kawe kutanga, ndiye kawe kuguma, ndi Alfana Omega. Yesu ndiye kawe kutanga, We may be seated in the presence of the Lord. Sekuru Chimbunde, sangano renyu riri kukura. Ndanga ndichifunga kuti tichawaka chechi yesaizi ipi. Ndakati ndichatozobvunza baba Mahlatsi kuti chechi inokwana vanhu vakadai yakakura sei. Inoburitsa mari haikona zvokutamba. Hallelujah. Well, I want to thank you very much. Ndamirira pano kutenda. Unoziva kana uchitungamira boka revanhu, nguva dzese uriwo unongofunga uchimhanya izva urarame mazuva mazhinji unokurumbidza kufa. Asi ukawana vanokubatsira kufunga, kuronga, kuita zvese zvinhu zvinotiitira zvakanaka. Ndiri kuda kutenda chairman veMen's Fellowship uya pano Mzilikazi. Well, murume uyu ndakamuinga ndakati ndiwe chairman wevanhurume panapa. Chokwadi here patinoenda kumusangano uku, madzimai edu vachienda kumatoilets eprovinsi ejekerere, pane varume here panapa? Zvakanzi naMzilikazi, nyararai baba. Chinyararai nyaya iyoyo, handichada kuinzwa ichitaura. Saka vaMzilikazi vakagara pasi nedare ravo. Izvozvi kutaura kuno misangano yese yamakuenda, pachoto penyu pane matoilets pachoto penyu. Pane mashowers pachoto penyu. I want to thank you very much. Here nana mai hove vachienda kuma public toilet. Zvapera izvi.
Now ndakataura navo Monday Chipiri vakanotenga zvidhina uko kumufaro kwanga kwadhirivharwa zvichibva muno muHarare zvakanzi hativake substandard. Kwakadhirivharwa 10,000 bricks. Nomusi wechipiri mumwe mutendi wedare muno Baba Matawa vakadhirivhara 20 cubic meters dzematombo vari vega. Handichataura zvevamwe nokuti vazhinji vakati imi chimbotinyararai nokuti vanojobora vakawanda. Baba Manhivi, Baba Moyo, Castles, Baba Chiwai, uyu ndamuti Mist Anonymous, Dr. Hove, Baba Chirere, Elder Manire, neyuthi yedu yepano yakakontributa. Arovai maoko. Ndokutendai Baba. Kudenga kuna Mwari anoziva. Mwari hana chikwereti nemunhu. Zvose zvaunoitira Mwari zvinodzoka zvawanda. I am very thankful. Muitirwe zvakanaka. Apa ndataura vakaita zvinhu uko. Manji Baba Mahlatsi naamai sumukai zvenyu avo vagera. Baba namai Mahlatsi avo. Ndiregererei ndindoga ndomuti Otis. Ndinokushedzai nemafirst name. Vakatitengera 15,000 bricks dzokuti tivakise chechi panapa. 15,000 bricks. Muri kuona zviri kuitwa nevatendi vatsva. Kana ugere nomutendi mudhara itiko iwewe zvako zviri basa rokungondinetsa chete. Hallelujah. Hallelujah. Elder Manire, thank you so much. Ndaiona contribution yakasimba. Mwari vakuitirei zvakanaka chaizvo. Now, ndiringoda kutendai chechi nezvamuri kuita. Apo changotimisa iSeat of Harare. Zuva richadhindwa matsamba edu muchanzwa nemhururu icharohwa panapa. Nokuti tinenge taakuita ground breaking. Taakutanga kuvaka. Hatisi kuzononoka. Icho chamakadhoneta chakapera tamirirei imbwa manje. Asi taakuda kutanga tapenda. Panapa pane varume vaviri vandoda kugamuchira. Baba Muza vakadzoka here vari muno? Where are you, Baba Muza? Yes, Baba Muza, will you come up here? Will you come up here? Na engineer Madziva is here. Chete havangafambe kuya kuno. Asisimukai engineer Madziva. Thank you. Varume ava vamuri kuona ava ndaitwa president. Basa rese ramuri kuona ndakaita nemainjiniya. Mainjiniya vakanditiza vakaviga mapepa nokuda kwepolitics dzomuchechi kuti mukasapota vachiangwa vakaita basa vangarambe vachivhoterwa. Vakadzinganiswa. Ndokubva ndatora murume uyu engineer Madziva uyu. Ndokubva atanga kuvaka pamufaro. Zvese zvamuri kuona gotekwariye murume uyu amira apa.
uyu ndiye National Youth Treasure. Ndiye wandaituma zvese kukalkuleta, kutenga simbi, izvo so atobva kumufaro anga ariko vachitema huni and everything. Varume ava ndiri kushanda navo day and night. Havana zororo, hava complain. They don't complain. Kubasa raMwari, varume ava isimbi dzebasa. Murume uyu ndakabvira kare naye ndichiri kuGlenora 1986 pandakavabhabhatidza kuGlenora. Vari kuti mufundisi yangu handikusiyei, ndichange ndinemi, vachiita basa. Ameno kana muri kubata zvandiri kutaura. I want to thank you very much nebasa rauri kuita. Anowirwa nomiedzo vakavingwa vachinzi siyanai nachiyangwayo, musiyei akadaro. But varume ava havana kundisiya. Kuti kunzi kune mufaro, these are the guys here. Ndinavo varume ava. Thank you very much. You may be seated. You may be seated. Baba Madziva is not feeling well. Oh, ndrukumbira vafundisi vangu vakomberedze ipo papo tinamate. Ndrukumbira chechi yose isimudze maoko kuna Baba Madziva kuti Mwari vavarwire, Mwari vavasunungure. Lay hands on that man. Baba vangu muri kudenga muzita raJesu. Makakumbira bhoti rapita mukaparidza murimo mapedza. Mukamuti kanda utabwako kwakadzika. Baba muranda wenyu akabata basa renyu. Muviri wake ngauvandudzwe. Muviri wake ngaupiwe simba. Zvirwere zvemarudzi ngazvitaramuke. Ndinokumbira kurapwa nokuporeswa kwemuranda wenyu. Nhasi nezita raJesu. Nhasi nezita raJesu. Injinia Madziva ngavararame. Injinia Madziva ngavawedzerwe makore. Injinia Madziva ngavabatwe neruoko rwaMwari. Baba ndinovaisa muruoko rwenyu, vaporeswe nhasi muzita raJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Give a clap offering to Jesus. Mururu na muridzo hapo. Hallelujah. Hallelujah. Kana ndiri pano kungoronga zvandarota chete nezvandaronga, ndikasvedza ivava, ndikavashandira kudzimba dzavo, nonzo vachiti it's done. Ipapa ndikangowana mari kuti taakuda kunoturikapo, vatotora mainjiniya nevakomana vesimbi, unoona pagadzirwa zvamira. Vanhu vakadai vashoma muchechi. Ukaona vaneswera vachindionesa nhamo, vaneswera vachidi havana chavanoita. Ndosaka vachioneswa nhamo naSatani. Asi vanoita basa. Hallelujah. Ndatadza kutaura here ne. Hello? Ndagona. Now, vese vandoshanda navo they are here kuoffice kunenge kuna Mai Makora. Sumuka Mai Makora, that pastor there. Munovaziva here. Ndo vanenge variko. Saka itimu yedu inoshanda yakadai so. Mumwe wacho hapo anonzi Matimba. Mai Mutya ukavasumudza unoita kuti vanogona kujonyora vajonyora. Mai Mutya tinenge tinavo pano. Ndiri kureva vekumufaro. The National. Ndo vanda kusimudzirai vandiri kushanda navo. Mai Mutya ndevepa Faith Alive. Vandichakusumudzirai Faith Alive ndo vandichasumudza Mai Mutya. Now this is an international church. Kuseni tanga tine veku Mozambique.
nevekukongo tanga tinavo. Saka iye zvinozvi ndakuyambukira kukongo kuti vambouya panapa. Waneti here wasasa, are you tired? Come up. Come up, come up. Where is Mwepu? Where are you? Iwe. Come on, come on, come on. You see, vana vakana vachiimba vanodeketera Mwari. Zvinaisu vanhu vatema hatigone kudeketera. Tikangoti Jesu ndiyeka wokutanga. Toramba tichingodzokorora izvozvo. But ava manji vanodeketera. The same song chamamboimba kuseni. Go ahead. Ande tuone. Wasasa ngaricheme gitari. Come on, play the guitar. Inzwa itakuenda kukongo manje. Taurogere kuti tayambuka tamu DRC. Let's go. Let's go. Kukongo avaive vakamira vanodense. Zoko kateko sela Oyo yo zali zambe Fidela bomo inanga Fidele nanga ye Ya O Yesu nanga ye O ya koka kiko yo kisanga sono O kamata olongola Olinga kanga ili boso na linga yo Oyo laki yo koko kisaka Oyo laki yo kosala kango Yaya Yesu nanga yaya Aha Yesu nanga yaya Ngaye Yesu nanga yaya Motema nange solue Motema nange solue Nazoko kateko ganga Nazoko kateko sela Oyo yo zali zambe Fidela On y va Ah Beta mololo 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 Can you dance for the Lord? On y va? Si. Allez, bouger, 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 bouger. Beta mololo, beta mololo, beta mololo, beta mololo, beta mololo, beta mololo, beta mololo. Motema nanga esolue, motema nanga esolue. Nazoko kateko ganga, nazoko kateko sela. Oyo yo zali zambe, fidela bomo inanga. Hallelujah. Mururu na muridzwa. Mavanzwa ka. What was the song saying in Mweb? What was the song saying? So the song says,
Song says, my heart worship you. You are everything for me. I will worship you forever and ever. Yes, thank you. Was this Swahili? No. It's Lingala again. Wow. You see, in Congo, there are so many languages. There is Lingala, Congo, Swahili, Chiluba. French is the English. We were colonized by British. They were colonized by France. So they speak French and we speak English. Mozambique speak Portuguese. So that's how we were divided in Africa. Okay, thank you very much. Makomborerwe. Sure. Vokuimbira ikamwe. They said to sing another one, the one you sing in the morning. Tell him. Akumama, Yesu akumama na bomoi nanga. Akumama Akumama, Yesu akumama na bomoi nanga. Akumama, hey akumama, Yesu akumama na bomoi nanga. Yesu akumama. Tu es bon mon Jésus, je vais t'adorer, je vais te louer, tu es digne de gloire. Reçois mon cœur ce soir, mon cœur qui s'élève dans ta présence pour t'adorer. Yesu est Takamira. Azisati Satanga. Kudiarasi kwakaba wasasa na mudzimai. Kune hondo inotyisa. Aibva kunotenga zvaatenga achifamba nomumwe mukomana. Masoja ari kurwisa kungotarisa mumwe mukomana uye kungoti dhwa achibva afa one time varinongopfuura. Saka vakastrugula kuti vaone mabudiro
nematiziro mabhodha ese akavharwa kuti vakwanise kudzoka kuno. MuZambia muna wavaiziva vakati beta tidzokere kuZimbabwe. Saka vari kuno vana vedu. Zvinotibatsirei kuti mungoramba muchiimba shona vasinganzwiwo ngavafarewo muna Mwari. Saka ndinzwisisei in any way vane zvokuita nokuda kuvabatsira kuti vakwanisewo kurarama. Bhaibheri rinoti kana kune mweni muchengete, newewo uchava mweni kune imwe nyika. Sezvaunoitira mumwe uchazviitirwawo. Saka kana kune vane mabasa, vane zvii vanoda kubatsira, vanogona kubatsira. Ndatenda zvangu. Nguva ino kana neniwo matishuwa ndingaparidze kune vaenzi vakadai. Ndiri kukumbirisa kuti ndikusumei. Tina mufundisi vari pano. Mufundisa vanonzi mufundisi Musamba. Ndati mufundisani? Mufundisi Musamba. Mufundisi vedu ku England, ku Midlands uko. Mufundisi Musamba ndivo chairman Women's Fellowship ku England. Kwete pasangano pavo. Tine masangano anodarika 25 mu UK. But ivo ndivo chairman Women's Fellowship nationally mu England. Saka Mbuya Musamba ndichavaona vadzokera. Yes, school girl. Ndamai guru wangu. Now, mwana komana wa Mbuya Musamba ndo vakabereka jaya iri. Mai Musamba ndiye mukomana wavo mukuru. Vaese ava na Mvangeri ava nana Aleni vana youth leader ava vazukuru vana vehanzvadzi dza mufundisi Musamba. Vese vakomana vana youth leader vese ava hanzvadzi dzouyu ndo dzakabereka ava. Vanasikana vamai Musamba uyu ndo mukomana mukuru. Saka right vakashanya vari kuno. Zvinokosha kuti vasiye vadyara mbeu yeshoko. Pana anogamuchira here zvandiri kutaura panapa? Mufundisi Musamba, ko tichatambisirei nguva? Uyai panapa mutore. Thank you very much. Welcome, welcome, welcome. Over to you. Dino simodashe kundi betera mangwana nano nzwire yundi gonzwao kundi nyaraza tiri pano ndosa gaimbi moga moyo wangu no kushuai ditarire wariwe dota gaimi
nditarire Mwariwe Dinyarateiwe Dino simudashe Dino simudashe Sara ineni zangu Mwariwe kudenga Sara ineni O ninga zokunda o Ninga zokunda o Uri pandiri nasi tarira Uri pandiri na tarira Dochaga imi Moyo wangu moyo wangu nokushuai Ditarire Jesu Ditarire ikani Ditarire Ini Dochaga imi Etatarira Moyo wangu nokushuai Ditarire inakubara gadi Mwariwe Ditarire Jesu Darira gadi Dinyarate Ini Dochaga Moyo wangu Mwariwe Moyo wangu nokushuai Ditarire Jesu gadi Ditarire Mwariwe Rata Dochaga Jesus chenye kudenga Mari Raise your voice. Moyo wangu gaushuire kusangana nemi Gaushuire kusangana nemi Wekudenga Ditarire Jesu Ditarire identity zako Ditarire Mwari wekudenga Ditarire Jesu Ditarire idemoni yangu Mwariwe Tarira kereke yako wekudenga Tarira jika ya tikere baba wedu Tarira Irete bandari katala di andara masa Ipare de beke di andala bayanda ya diata Ekinanda dari abandoro bokosa ya se Ipare de beke di andanda bayandoro bosa Tarira nyika Oh Rabba Shakara Baba Sanda Ibiboga Jesu Masikatana presence ya Mwari yakanyanya panzvimbo ine. Tisati tapfuurira pamberi ndoda kuti uite dig deep in your heart. Tirangarire nyika yeDRC. Mune simba mukunamata. Vanhu vari kutambura zviro kwazvo. Ndiri kuziona vamwe vari kudimburwa musoro vanotenda chete vari kutsvaga maChristians. Kwese kuChina kupi kuvatendi vari kusangana nezvakasiyana siyana. Asi nguva yekuti vari kuenda kumusha. But toda kunamata tichiparadza masimba erima. We have got the power to arrest even a war. We have got the power to demolish the strongholds of darkness. Join me in prayer. Let's raise our voices one more time. Baba muzita ra Jesu DRC.
Democratic Republic of Congo. Baba, in the name of Jesus, the blood of Jesus. La rede de bosha talida yande lebo. Ye telebeke di anda da bando robo ate. Ye rede de beka rikama yando robo ata. Yanda robo kori telebeke di anda robo atekete. Ye ramanda la magadi la robo zakadi ya. Yanda di anda robo kori ata. Ye baba. Oh yes, Lord. We thank you, mighty God. Oh yes, Lord. In the name of Jesus. Father, we thank you. In Jesus' name. Hallelujah. As they take their seats, I want to ndakudzokera futi kusave zede chirungu nai baba moto ndiregerera regai nditende zvikuru baba president Reverend Chiangwa naamai pamwe chete nedare ravo uye zvekare nemafundisi vari kushanda vari pasi pavo uye ndichikutendai mese muri pano sezvamangonzwa vachitaura. Isu klani yedu yakakura kwazvo yafamba nababa kubvira kuGlenora. Klani yedu yakakura, vamwe havapo pano vari scattered, vamwe vari kuMfakose, vamwe vari kuBelvedere. They are everywhere. They have been with President Naamai for a long time. Kuti nditsanangure zvekare, munoziva mwana wangu Ngoni ngari pano achibata nemi. Kunooneka kuti baba ndaakuenda kuvabereki. Akaperekedzwa nabamunini vake, vamunoziva munin'ina wangu uya Alan. Saka vanamatira Ngoni kuti achifamba zvakanaka, ndobva vabvunza ko iwe uri kugarirei? Vachitaura kuna Alan, unoda here kuenda? Zvikanzi ndinoda kuzonzi pfugama unamata. Ndobva vanamata. Iye zvino Alan akabva aterawo Ngoni. Saka tafamba navo zvakanyanya. Baba ndo vandafambira, havasi kunzwa zvakanaka. Vanogara vana mufundisi nguva nenguva vachivanamatira. Ndibaba mukuru kuna dedhi vedu pano. Asi ndina amai vangu vari pano. Regai ndingovasimudza vango kukwazisai. Uye zvekare ndina sekuru vangu nagogo vangu vari pano. Mufundisi Mapuranga. Ndana sekuru vedu ndo vanotonga dzekumusha kwedu. Asi ndina mbuya vangu nambovaona futi vari pano. Handizoti vakagara nechekupi. Avo ndambuya vangu vanin'ina vambuya vangu mai mufundisi Mbizi, munin'ina wavo. Saka ndo amai. Saka ndichange ndichizvibatawo ndikaenda kuna mai ndoitawo, ndikaendawo kuna mai nombo jamba. Ndikazoendawo kuna dedhi toita zvedu zveanointing. Asi zuva rakanaka. Ingokwazisawo vari parutivi pako kuti taitirwa zvakanaka. Zikuru kunyanya mushumiri aitirwa zvakanaka. I don't take it for granted. Kereke ino baba vane mafundisi vakawanda nemavhangeri akawanda. I've never seen a church so blessed like this one. But zakadaro vangoti mwana chitopinda pajoko wabva kuUK. Mwari vanokupa shoko. Ndikati hongu baba zvakanaka. Saka ndinotenda kuti Mwari pazuva ranhasi vane shoko reumwe munhu.
pane zviri kuitwa naMwari musizini inoi. Kana ukasavhurika maziso emweya, zvaitika mumwaka wapfuura uyu, nepatasvika apa, kudenga kuna Mwari uku. Haleluya. Kudenga kuna Mwari. Kudenga kuna Mwari. Relabo shikarabasanda. Mwari wedu ndi Mwari vanotaura. Ndiyo chipostori chatakakura tichidzidziswa. He is also a God of confirmation. Mwari vano confirm. And he is a God of strategy too. Ndi Mwari vanokupa pekufamba napo. Vanga vari pano makuseni manzwa muzukuru wangu achimba, I know the Lord who will make a way. Vanoziva kuti I anthem yasekuru wavo. Andigone kushumira ndisina kuimba rwiyo irworwo. Nokuti rinotsanangura kuti ndikasiya zvakaipa, ndikateera nzira yaMwari, anondivhurira nzira pasina nzira. Davhidha anoti, Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Anondisesedza pamvura inozorodza. Hallelujah, hallelujah. Even though I may walk through the valley of the shadow of death, I will not fear any evil, for thou art with me. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Muimbi wabvati, ndo zinoita nyasha, kusimudzira zvakazvidzika. Ndo zinoita nyasha, ndo zinoita nyasha. Nyasha dzaJesu, kusimudzira zvakazvidzika. Mungave mugotekwa rino iri. Haleluya. Vanhu vakatarisa vakati vapera, asi havasi kuziva ndo pava kutangira wedu Mwari. Tina Mwari anotaura isu. Tina Mwari mupenyu. Mungatora zvese, asi Timoti anoti, ari Pauro, ari mashoka aPauro, ndarwa kurwa kwakanaka, ndachengeta kutenda. Pane here vanochengeta kutenda? Vanochengeta kutenda. Hallelujah. Kwete vanochengeta mabuilding. Vanochengeta faith. Do vanonzi vana vaMwari. Vanofamba nemweya. Do vanonzi vana vaMwari. Hari labo koshandara baba sika mahanda. Nyasha dzaJesu dzakawanda mugotekwa rino iri. Dai Mwari vaita kuda kwavo pazuva ranhasi. Rilabo koshanda. Possess the territory. Pane chinhu chimwe chete chinotadzisa vanhu possession pane anything chinenge chida kuitwa naMwari. Fear. Mukazoverenga kubva kuna Genesis kusvika kuna Revelation, muchaona kuti Mwari vese vaitungamirira. Hallelujah. Iye ndiye aitobata ruoko kuti vafambe newavanenge vachitungamirira. Vaituma mutumwa wavo kuti ini ndindauya muridzi wehondo dzekudenga. Isa bakatwa rako bheki. The battle is not ours. The battle is of the Lord. Relabo shikarabasanda. Tambotaura mangwanani nenyaya Jerubbaal. Kuti zita iri rinoreva kuti he contended with Baal. Akaramba zvinhu zvaBaal. Akaramba idolatry.
vamwe vangaita zveidholatari, asi Gideon akati ndinosara ndiri ndega, ndakachengeta kutenda. Mungatora zvese asi nindabata kutenda, amundibvise pana Jesu. Varipo here vanomira vari pana Jesu? Rilaba kosianda ratela rabasanda. Musoro wenhau wandapiwa naShe pazuva ranhasi ndewekuti the strategy is of the Lord. Hallelujah. Dzokorodzai mushure mangu. The strategy is of the Lord. Zekare. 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 Ndangadafunga kuti madrama akutopinda kare watorwiyo rwepano kare. The strategy. The strategy. Right, ndoda kuti mumbonyewe nikazvino. Ndikakunongedzerai pamuri panapa, mobva masimuka motaura theme iyoyo. Hallelujah, mogara pasi. Regai tangene kuna amai vangu kuno. Andei. Ava havana conviction. Nekuti vamwe vacho vakagara. Andei Zekare. Ko apa. Okoyo, ko apa. Ko uko. Ku overflow. Hallelujah, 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 hallelujah. Hey, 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 hey. Tina Mari. We strategy. Arababa kashanda. Tina Mari. We strategy. Hallelujah, hallelujah. Josefa vakamurongera zvakaipa, vakati tamupedza. Asi Josefa akazoti asangana nemadzikoma akati, imi makandifungira zvakaipa, asi Mwari vanga vane chirongwa nazo kuti Israeri ipone. Pana ari kundinzwa here? The strategy. The strategy. The strategy. Come on, the strategy. Mwari vane kubata kwavo. Mwari vane maitiro avo. Vanogona kuzi-turn around. Zuva ranhasi pane mumwe munhu ane zvinhu zviri ku-turn around. Izvozvi so. Nekuti zuva rako rekuita possess territory yako. Right, ndakuda kupa background yandingati introduction. Kana tichitaura zvekupozesa territory, nambotaura kuti mukadzokera kubhuku raDeuteronomio, munoona Mwari vachitaura kuna Moses, I have commanded you. Kuna Joshua, I have commanded you. Hallelujah. Mwari vanopa order. Usati wapinda kunopozesa territory. Right, ndakudzokera zvekare kune vemauto zvavanoita. Vakange vakuda kuti vaite operation, vanoburisa theme yeoperation. Ndo inonosainwa neanenge ari commander in chief, anenge ari mutungamiriri wenyika. Orders zvino. Hallelujah. Mazinzwa yachi? Yachi? Kana ya order, kana uri sergeant, corporal, major, colonel, akuchisina zvekubvunza order. Aibvunzwe order inenge yabva kumusoro. Kana zino isu mukuru wehondo achitaura kuti I am the author and the finisher of our faith. Ndini wokutanga newokuguma. Eni ndiye shoko raMwari aridzokerisina chinhu. Kana ivo Mwari wacho vapa order,
Ndakuti possess the territory. Hallelujah. Hakuna anobvunza order iyoyo. Hakuna anopikisa order iyoyo. Saka inenge yapa stage inenge yekunzi execution ye order. Hallelujah. Ndo patakuenda manje. Pa execution ye order. Hallelujah. Ipapo pane dismantling yezvimwe zvichaitika. Pane zvimwe zvichinoda kuitwa demining. Zvinoputitswa. Zvimwe zvinosunungurwa. Zvimwe zvinotsudzunurwa. Zvimwe zvinopwanywa. Hallelujah. Zvimwe zvinoda zvekurohwa kuti pavhurike. Zvimwe zvinotoda moto. Iwe zako zviri kuda chii? Pari kuda moto here pana? Hebrews anotaura kuti our God our God our God our God Mwari wedu anopindura nemoto. Rilaba kasina tina Mwari anotaura nemoto. Mwari anopindura nemoto. Amuna zvamati maona imi. Kuna Mwari kudenga uku. Rama kosienderetela rabasanda. Chiregai tipinde mushoko raMwari pazuva ranhasi. Kubva kuna Judges chapter 7 verse 9 todzokorodza. Nchakumbira murengo shoko wekuno achatanga ne-theme scripture, then topinda pane scripture iyi. Asi ningokupaika nhoroondo kadiki-diki kwandabva ku-UK sezvamanzwa zvichitsanangurwa nababa. Inini ndiri position yangu inonzi director of men fellowship. Saka kwedu takaita ma-departments. Kuti youth ya department, men fellowship ra department, ladies ra department. Vese vanoripota kuna president asi through NAC Apostolic Council. Saka tatu yangu inindonzi men fellowship director. Mutungamiriri wevarume vese. Saka takaita ma election weekend yapfuura iyoyi. Mwari vakatidzosera zvekare. Takutanga imwe term itsva. Ndiri national director wevarume. Saka ndinouya nenyaya dzehondo nguva nenguva. Nekuti kana waitwa director wevarume hauchataura zvekubika pana. Takutaura mabhonzo dzahondo. Dzahondo. Tine vari ready here pana. Tine vari ready here pana. Ya hondo pano. Vana Daniela vaitaura zvekubika. Vana Daniela ainda anovhara imba yemukamuri. Akadzoka aiti mambo. Kuna Mwari anoona zvakavanzika. Zvamuri kuita mubedroom anozvivhila. The God of confirmation. The God who reveals hidden things. Mwari vanozvifutunura zvakavanzika. Ndo yatinenge takuti demining. Pane vane zvoda kuitwa demining here pana. Iwe uri kuita sei kumabasa uko? Uri kuita sei iwe? Regedza izvozvo nezita raJesu. Mwari vari kutokuona. Ndakazombo pane rimwe sangano randaigara ndichishumira. Umwe mutendi akazoti amene ari kupota achiudza mufundisi zvinhu zvedu. Nekuti vanhu vaMwari zvavanoita ka baba munotenderana nawo ndimbovapa secret. Haugone kunyengera munhu waMwari. Havangakuudze kwawabva. Havangakuudze zvauri kuita. Azvireve kuti havasi kuziziva. Monditendera zvekare baba ndimbovabatsira vanhu. Elisha akati kuna Gehazi, kwawaenda uko mweya wangu hauna kuenda newe here? Kwawaenda uku mweya wangu hauna kuenda newe here? Saka iwe regedza zvauri kuita.
toda kudismantla ka handitati Jerubbaal. Toda kubreka ka zvimwe zvinhu izvi. Ngazvibrekwe. Tisati taakupinda mukunopozesa territory. Nekuti manje tinenge taakupozesa ka territory. Because order yakapiwa kana baba kai. Theme iyi ndo order ka chimwe chavo chamirira chi. Iwe ndio uri kutono theme yakapiwa ka order. Izvo zviso vamwe vakatopinda mu territory. Vamwe vari kupinda sondo rinei. Umwe achiri kuita nharo. Uri kusiyiwa nenguva. Shoko raMwari haridzoke risina kuzadzisa zvaratumwa. Hallelujah. Ita high five pane mumwe kuti wakukotsira here. Ita mufundisi vambouya nekwenyu here uku timbotaura zvekwenyu. Aiwa togumira ipapo. Taakupinda mushoko raMwari zvino. Muverenga achaverenga. Theme scripture. Then moenda pana Judges chapter 7 verse 9 to 14. But zvamungaita verengai verse 9 mosvika pa 12 kuti tibate nguva yedu. Theme scripture first. Pana Joshua 21 verse ya 43. Saizvozvo Jehovha akapa vaIsraeri nyika yose yaakanga apika, kuti uchaipa madzibaba avo, ikava yavo vakagaramo. Jehovha akavazorodza kumativi ose. Pose paakanga apikira madzibaba avo, hakuna munhu kuvavengi vavo vose wakamira pamberi pavo. Asi Jehovha wakaisa vavengi vavo vose pamaoko avo. Pavhesi ya 45. Hakuna chinhu chimwe chezvinhu zvakanaka zvakanga zvataurwa naJehovha kuimba yaIsraeri chakakona. Zvose zvakaitika. Hallelujah. Zose. Ande pamwe chete zose. Zose. Hallelujah. Kana uri kuzopozesa territory zose. Hakuna kana chiri kusara pazuva ranhasi. Zvese zvichiri kuitika. Hallelujah. Pfurirai pamberi. Judges muchishona chapter 7 iyoyo. Vatongi chapter 7 pavhesi ya 9. Zvino nousiku uho Jehovha akati kwaari, simuka uburukire kumisasa, nokuti ndakavaisa muruoko rwake. Asi kana uchitya kuburuka, uburuke kumisasa unapura muranda wako, ugondonzwa zvavanotaura. Shure kwaizvozvo maoko ako achasimbiswa kuburukira kumisasa. Ipapo akaburuka anapura muranda wake kusvikira kumudzivo wavarwi vakanga vari pamisasa. Zvino vaMidhiani navaAmareki navana vose vamabvazuva vakanga vari mumupata. Vakawanda semhashu, namakamera avo akanga asingagoni kuverengwa. Akanga akawanda sejecha riri pamhenderekedzo dzegungwa. Zvakanaka. Dzokorodzai verse 9 chete. Pavhesi ya 9. Zvino nousiku uho Jehovha akati kwaari, simuka uburukire kumisasa, nokuti ndakavaisa muruoko rwake. Hallelujah. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko kwakanaka kudai. Simuka uende kumisasa yavo, nekuti ndakakupa nzvimbo iyi kare. Asi pano nyaya iri pano ina Gideoni inyaya yatinosanganikwa nayo tese. Kuti dzimwe nguva panofamba nepanotaura Mwari hatina that level of faith.
yekukurumidza kugamuchira zvinhu. Iko zvino zviri kunzi possess your territory. Umwe munhu ari kugutsikana nestatus quo. Umwe munhu ari kugutsikana nezviri kuitika panguva iyoyo muupenyu hwake, mumacircumstances ake. Asi Mwari ari kutikonda kupaika nyika. Hallelujah. Ndakupa muchato kaiwe. Ndakupa ka promotion iyi naiwe. Ndakupa nzvimbo iyi pabasa apa. Imi kaimi, Mwari wedu uyu ndi Mwari wemastrategy. Vanogona kuronga zvavangaronga. Vakaronga kuti Peter, John na James ndo vachapinda apa. Asi havazive kuti Mwari ndewe strategy. Anokuunzirai confusion ipapo. Josefa akapinda. Dozvino pana ari kuitirwa zvakanaka here naMwari pana? Pana ari kuitirwa naMwari zvakanaka? Nguva yako yakwana. Mwari vandituma neshoko rekutaura kuti nguva yakwana. Possess the territory. Possess muchato iyoyo. Hallelujah. Possess imba iyoyo. Basa iroro possess it. In the name of Jesus. Tina Mwari mupenyu. Right, pane nyaya pano zvino manje. Pane nyaya. Muverengi weshoko ndoda kuti mufambe nini. Verse 10. Apa ndo pane nyaya yacho yatiri kuda kuti tizororere pairi pazuva ranhasi. Verse 10 chete. Pavhesi ya 10. Asi kana uchitya kuburuka. Mira ipapo. Dzokorodzai futi. Asi kana uchitya kuburuka. Aha, muri kupanzwa here? Muri kuteerera mashure memuverengi? Hanzi kudii? Dzokorodzai futi mama. Asi kana uchitya kuburuka. Pane ari kutotaurwa neshoko raMwari izvozvi. Asi kana uchitya kuburuka. Uri kutya kuburuka kupinda mu territory yawakanzi naMwari uite possess. Saka furirai mama. Uburuke kumisasa unapura muranda wako. Mira ipapo. Uburuke kumisasa. Una? Ndambotsanangura kuti pura metaphorically ari kumirira mweya mutsvene. Hallelujah. Saka Mwari vari kukupa encouragement kuti kana una mweya mutsvene. Jesu akati tarry in Jerusalem until you are clothed with the power from on high. Hey. Kusika mafekwa ne power. Mafekwa ne moto. Mozoburuka. Kuenda kumisasa yema Midianites. Ma Amalekites. Kune misasa iri mudzimuri. Kune misasa iri muma community. Kune misasa iri kumabasa. Kune misasa iri kuma business. Kune misasa iri kuzvikoro. Ngatiburuke. Tiende kumisasa iyi. Tinonzwa zvavari kutaura. Muchavanzwa vachitaura kuti munondo wa Gideon. Apa Gideon akanzisa bakatwara kumuhomwe. Ndinokutungamira. Ndinoenda mberi. Ndinoenda mberi kwako. Ndinoenda mberi kwako. Ndinoenda mberi kwako. David anoti Jehova ndiye mufudzi wangu. Ari mberi kwangu. Ari mberi kwangu. Ritatara bakashanda. Ndinoenda mberi kwako. Pane hondo dzauri kusangana nadzo. Buruka uende kumisasa. Asi Mwari vari kuenda mberi kwako.
Hila boshanda rabasanda. Marila anderetela rabakashanda. Nguva udzauri kupedza uchichema mudikani. Buruka uende kumusasa. Zvakapera paKalvari. Jesu akadanidzira akaditetelesta. My Lord, it is done. It is finished. Jesu akati zapera. Saka ruyo uruhu. Saka ndikura manchiridzokorodza. Ndo zvinoita nyasha. Hallelujah. Zvauri kundiona ndiri pazuva ranhasi. Hazvisiri izvo zvinondidefine this week. Hazvisiri izvo zvinondidefine this year. Vakati kuna Josefa tamuparadza. Tamupa maoko eIshmaeri. Havana kuziva kuti baba ari kudzoka. Josefa anenge ava prime minister. Kuna Mwari kudenga uko. Arilanda rabasika manda. Kuna Mwari kudenga uko. Buruka uende kumisasa. Buruka uende kumusasa. Ondo yakapera iyi. Jesu akati zapera. Ropa ra Jesu rine simba. Rinotaura zakakosha. Ropa ra Jesu rinotaura muupenyu wako. Ropa ra Jesu rinotaura musituation yako. Buruka kumusasa. Buruka kumusasa. Chinzwa inyaya iri pana apa zino manje. Gideon ka vaenda na Pura kumusasa yema Amalekites. Kwava kunzwa ivo vava kutaura kuti ko ini ndine zvandakasangana nazo. Zvikanzi chii orondedzera zvaakasangana nazo. Zvikanzi uyu munondoka waGideon. Our God, Daddy, is a God of confirmation. Mwari wedu anokonfirma. Ndada kumbobata vechidiki zvinezvi. Imi vasikana, makaita sei? Muri kunamata. Mwari wenyu asingakukonfirmereyo kuti mukomana uyu ndiye. Ndimwari rudzwai. Ko imi vakomana, iye Mwari wacho asingakutaurirei kuti ndiye mudzimai wacho. Ndimwari upiko asingakonfirme? Ndakutaura the God of confirmation. The God of confirmation. Tina Mwari anotaura. Mwari wedu haasi Baal. Takontenda nana Baali zimdori zisina nzeve. Wedu anonzwa minamato. Anopindura minamato. The God of confirmation. Hallelujah. Imikai. Mwari wedu anotaura. Baba President, ini ndichikura ndichiona mabasa amaita kuGlenora pamwechete navana shumba mbiri. Ini ndazoita youth leader wavashumba mbiri, ndofunga vazhinji vanondiziya kana kuUK kwesoko. Vashumba mbiri vaita kunge baba vangu. Zekuti nanhasi ndinobhiliva kuti vakandisiyira chimuti ini. Nekuti ndakafamba navo. Saka ndakaona kuburikidza nevasharukwa vanhu vachisimudzirwa kumabasa. FM kare yaisava nevanhu vanga vari munzvimbo dzakasiyana siyana. Ini ndakazoshanda muhurumende kuboka redefense. Taive nevanhu vakawanda veFM. Masiya iwo masoja, mapurisa veFM vedu. Vave kutoti mande munenge muchikurukura kuti kwenyu kwanga kuchinzi kudii. Saka ndiri kuti haikona kudheerera kwakabviwa. Haikona kudheerera kuri kuendwa. Trust the process. Trust the process. Tinosvika. Buruka
kumusasa unzwe zvavari kutaura. Imi kai vari kutotaura kuti ko ivo vanhu vai mufunge vautaura zvidhina vane shuva ivo maune buruka kumusasa unzwe zviri kutaurwa. Tina Mwari mupenyu anotaura, anokonfirma. Kana tichitaura nyasha kuti dzakawedzerwa dzakanyanya, ndo zvatiri kutaura izvi. Mwari wedu ari kurarama, angasararama kwevamwe. Wedu hazina basa kuti tiri pasango. Asi the glory of the Lord is coming down. Yes, it's coming. It is coming. Come on, join me saying, the glory. Oh, when the saints begin to pray for the Lord to have his way. Yes. Oh, it is coming down, down. Buruka kumusasa. Down, yes. Of the Lord is coming down. When the saints begin to pray for the Lord. Kuti Mwari taikuda kwenyu. It's coming down. Tinenge tichitoona nzira. Pasina nzira. Mwari vaenda kumberi. Tiri kutoburuka mimisasa. Ari kutoita zvinhu. The God of strategy. Say with me. The God of strategy. Hallelujah. The God of strategy. Imi. Mwari ari kudenga uku. Dai maiona mambo uvurirwa meso kani. Inga muimba kaibanzi dombo ndipa meso. Ndione pa uzuru kudenga. Mwari vakati Gideon chimira kaniwe. Mira Gideon. Kana ndichiti ndini ndinorwa hondo. Iwe chako kuwa available. Ndini ndinorwa hondo. Mwari vakati kuna Gideon. Mira Gideon. Pane nyaya yako iri kugadziriswa pana. The God of confirmation. Buruka kumusasa. Hallelujah. Terera unzwe. Kubata kwa Mwari. Rilaba shakarabasia ratela rabasanda. Rela baba sikamanda. Kuna Mwari kudenga. Ari kuita zvinhu. Kuna Mwari anopa order. Yakauya order possess the territory. Basa rakatopera. Iwe ndio watononoka. Basa rakatopera. Gotekwa rakatomira zvino. Hallelujah. Kuna Mwari kudenga uko. Kuna Mwari ari kuita zvinhu. Tina Mwari ari kuita zvinhu masikatana. Pandiri kutoshumira kudai pane vanhu vane zviri kutoitika muupenyu hwavo. Kune zvimwe zvinhu zviri kutorivheswa. Hallelujah. Nekuti nhau inonzi fear. Hallelujah. Sekuru wangu wamapuranga vangandipupurira pana. Kana vakuenda kumauto kuhondo. Akucha tolaretwa nhau yekutya. Nekuti basa rawakapinda wakapikira wakazipira. Saka nhau yatinayo kutenda iyi manje. Apachisina kutya. Gideon akanzi iye. Vakawandisa vanhu ava. Yesu nda kutaura madimikira kune vanenge vachinzwa. Vakawandisa vanhu ava. Ndingakupa victory sei. Ndokubva zanzi. Taura kuti pane vari kutya here pakati pavo.
Ayayayayaya. Pane vari kutya here. Namba yakabuda ipapo. Wediwe. Ayayayaya. Wediwe. Namba yakabuda. Vari kutya vakadzokera nekutya. Vakati it is okay. Kune vamwe vanhu vanoti pari kunzi pari kuvakwa musasa wakadai. Ndinovaisa mukategori yekutya kuti inopera here. Ko inga zviri right one. Tongonipinda takadaro. Dzokera kumba. Nekuti order kana yapiwa hairivheswe. Kana order yapiwa haina yapa execution stage. Patasvika manje hapachisina reverse. Takuto implementa. And not only kuimplementa. Kana order yapiwa mukuru wenyika asaine order yaanoziva kuti vanonodzingwa kana kuti vanonokundwa. Hakuna mukuru wenyika anosaina order yekuendesa mauto kuDRC achiziva kuti vanonokundwa. Ndakuda kutaura nhoroondo. Handifaniri kuitaura asi yakanaka kuti kubatsirei. Takaenda kuDRC 97 98. History dai mauto edu vaida kuti vakutsanangurirei. Hatina kukundwa. Taka-accomplish mission. Kusika nyika yavo yaita zvakanaka. Pari zvino vari kutonamata kuti vaye vakadzoka vakomana vaye. Imi munenge musingazizive kai. Zvinhu zvakavanzika izvi. Zvinhu zvakavanzika hamufaniri muchizi zvakavanzika but ndaitira kuti mungowana kachidimbo kezvinhu zvakavanzika. Hakuna mukuru anosaina order inokundikana. Possess the territory. Ndaiziva pandanga ndiri ndaigona kukupai mafaira akati but handitenderwe kuti maigona maiziva kuti Zimbabwe haisi nyika baba president ekudherera. Ndinokuudzai chokwadi. Baba president ndinokuudzai havazive zvakavanzika. Haidhererwe Zimbabwe. Kune nyika mhiri kwamakungwa kukumbi vakatonyatsokuti vaya vakomana aya siyana nawo tingatraya kumwe. Ndakupai chidimbu futi handiti. Mukazotsvaga varidzi vadzo venyaya idzi vanokuudzai zvandiri kukutsanangurira izvi. Nyika hombe chai dzakatoti vaya muvatange vai. Nekuti kana pakasainwa order haisi yekukundikana. By every means necessary. Ndikada kukupai nhoroondo yeDRC. Zimbabwe pairi nekune DRC. Motaura logistics. Kubva kuno kunorova hondo uko. Kudarika imwe nyika. Zimbabwe can do it. Vanoziva vesa. Kungoti zvai pane zvinenge zvichiitika hazvo pari zvino asi vesa hapana anoti bufu. Ndakukudzai zvimwe zvinhu zvakavanzika handifaniri kuenda hangu ikoko. Vanoziva vanoziva. Regai tiende pashoko. Izvi zvazvenyika izvi. Right. Gideon akanzi iye ava vadzokera kumba nekutya. Asi grupu rako iri richakakurisa iri. Chienda zvino parwizi tinovatiedza futi. Hallelujah. Pane rwiyo rwatinoimba hymn ya aripo muzukuru wangu mano. Nditungamire Jehovha. Nditungamire
mire vandi Unesi ina dashaya simba in umponesi iwedo ane chimbomira wakadaro ramba wakadaro tikuisimudzira Gideoni kubva kumaAmalekite chikomana chiri kufara rudzi rwaGidheoni ruri kuti munun'una wedu hapana zviripo, asi Gideoni kubva naPura ndiye vari kuimba ava vari kufara. Handina simba pachangu, asi Mwari aenda mberi. Tapiwa victory. We are going into the land. Rela baba simudzira mvana ari kuimba Gideoni kutinda asvika Jodha Mwari chipisawo wokutya kwa ndiperekedzewo ndiperekedze iwondo tarira chindiche gedza Mwari we tarira ombonesi Mwari tarira iwe ndovibane kuti ndasvika ndasvika zvangu Mwari wekudenga baba chipisawo kutya ndiperekedzewo ndiperekedze imani chindichengedze tarira ombonesi kani ombonesi Zagaipe Mwari wedu ombonezi Mwari wekudenga iwe ndosimba nevekani kuti ndasvika tarira Jorodhani chipiza kutya uku kwani chipiza kutya ndiperekedzewo ndiperekedze Jesu Mwari wechindi chindichengedzaga omboneziwo baba iwe ndoviban ndiperekedzeyo chindichengedza chindichengedza tarira rwendo rwangu
Jesus, the benefits and the Jesus. Nguva ino imwe yamutsene ari kufamba mukati medu. Mweyamutsene ari kufamba, regedzera upenyu wako kuna Mwari. Yes, Lord. Nguva yakwana yekusangana nesimba ra Mwari. Muimbi akati, Mwari muna vanhu vako kana voyambuka nzizi vanochengetwa nemi, kana vopiswa nemoto vanochengwa nemi. Hatidzitye hondo dzedu dzinokundwa nemi. Buruka kumusasa wemamidianaisa. Buruka kumusasa wemaamelekaisa. Hallelujah. Nguva kwana, nguva kwana, nguva kwana sino. Rilabashika rabasanda. Oh yes, Lord. Uwepo wa Mwari wakanyanya masikati ano. Oh yes, Lord. Kana uri kuda kusangana nesimba ra Mwari mhanya iko zino. Oh Jesus. Uya neupenyu wako. Uya neupenyu wako kuna Mwari. Yanguva yekuyambuka zino. Ndiri kuti buruka kumusasa uyu wemamidianaisa. Buruka iwe kumusasa wemaamelekaisa. Nguva kwana yekuyambuka zino. Jesus. Relabashika rabasanda. Relanda ratela rianda rabasika mahan. Rianda manda ratate la boshaka rabasanda. Mweyamutsene ari akanangana na upenyu wako. Mwari vanoti pura ngaende
ave newe kwese kwa unoenda. Jesus. Zuva ra nhasi ndere kuyambuka. Rilaba shikaraba sanda. Kana ongo uchirimo mukatu urkunzwa kuti zvanga zvakasunga, ndiri kuti mhanya neupenyu hwako, mukana wakadai hauwane zvekare. Nhasi zuva reconfirmation, tina Mwari anotaura, tina mapenyu anotaura wakarara, anotaura masikati, anotaura mangwanani, anotaura chero nguva. Zuva ranhasi muri kusangana nesimba raMwari. Jesu. Vaimbi vachiuya kuno kuzotiimbira, vashikara vasanda, vaimbi vachitiimbira, vana baba vari kushumira navo vachiminista. Nhasi uri kusangana nemunana wako. The miracle is here. Kana ongori uzati pane zviri kunesa, usaenda usina kuturikwa ruoko. The anointing is yours. Baba vakuuya zvino vachitibatsira neutako yese. It is your day today. Hallelujah. Rwara vose tinorayira chirwere, ndinosunga zvirwere zvose, ndinorayira mhepo dzezvirwere, ndinorayira mhepo dzeurwere iye zvino nezita raJesu. Iwe chirwere handisi kukukumbira, ndinokurayira iye zvino, hauna simba. Mweya yemaspiritual husband, iye zvino nezita raJesu. Mweya yezvikwambo, hakuna chikwambo chinokunda zita raJesu. Hakuna ng'anga inokunda zita raJesu. Iwe mweya wetsvina, buda uende, buda nezita raJesu. Ndinokurayira, simudza kutenda kwako. Paradzwe nezita raJesu, ngaregedze nezita raJesu. Wese akamira ipapo danidzira fire! Fire! In the powerful name of Jesus. Sunungurwa, sunungurwa, sunungurwa. Wakamira ipapo, simudza kutenda kwako kuna Mwari. Yanguva yokuti usunungurwe, yanguva yokuti urwirwe, nguva yokuti nyasha dzaMwari dzisvike pauri. Simudza kutenda kwako right now in the powerful name of Jesus. Ndiye zamba vafudzi vopfugama. Ngatiimbei pamwe chete, tinamate nehama. Ngatinamatei nehama idzi. Ndiani vane zamba vafudzi vopfugama, zvanzi ndiye Jesu zoshambisa andiema mambo ekude baba topfugama magwari tarira mutuni zvanzi ndianiko ane nzara
zoshabisa andiema mambo ekude baba topugama magwari baba mutuni zvanzi ndianiko akapfava nenamaraka zvanzi ndiye Jesu zosha andiema mambo ekude baba topuga magwari baba mutuni zvanzi ndianiko anorapa vose vose vanorwadziwa zvanzi ndiye Jesu abandiema mambo ekude baba topuga baba mutuni zindimari. In the name of Jesus, I command you, loose your hold. Murekeze. Buda uyende nezita la Jesu. Buda nezita la Jesu. Buda uyende, come on. Warimuri Onazuaredu Ishegari no penya Bawuzuru Iti asimwe Baba ungao Baba gaba unos Uvamana Dove yedu mwari murikani Dove yedu ishedu atitichke Dokuti tose zino Aywangu nwane Baba gati Tigo ya nogu fara Munotipa Konitako Ishewedu munotipa Baba mulopava Iwolo lamata Bariwedu mulopa Baba kobore Diwa yama kobore doro Makuru ishedu mambo Nokuti aripoha Baba valofunga Ishegu tivalo Valo niswane Toiba hallelujah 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 Ibaneni Hallelujah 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 Toiba Hallelujah Ishe Hallelujah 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 Doyedu mwari muriwe Nokutia titichke Nokuti zozo sezino Zinokudwana mwari wekudenga
isusu tigouya nokufara unotipa Jesu ishebu unotipa nokutibi unopa ibo nabata tarira kamunopa kuborero diwa